sorry guys, vanhu vanongofona, munhu akafona live inodona. Vanhu vakafona live inodona. Munhu anongofona sinotoziva kuti munhu ari palive here. Saka live inobva yadona. Live yabva yadona. Live inongodona. Right. Saka takuda kuti tiende tise kuna gogo vaya vaya. Live yangodona. Guys, musafone kana munhu ari palive. Inobva yadona network. Inodonedza live. Saka Handei takwenda kuna vamwe mbuya. I think mangwana ndobva ndapedzisa manje. Mangwana ndobva ndapedzisa toenda kwamai vaya. Vaya vaya ukoko. Tobvako topedza navo toenda kumariro. I think that's it. Toenda kwa Make Comfort. Katika Make Comfort ndogona kuenda after Christmas. Ose. Mazuva aya ndingofamba ndaneta. Ndingofamba. Ndoshoka kumba ndaneta. Tokwenda uko. Kuna umwe gogo so. Traffic zvino inotanga iko zvino Christmas ichisa yasvika kudai takutofanwa mirira mapassenger tadarike muroad. Handei, I hope as baba kuda vari right. Baba kuda is okay. Vari ko ndo vaona chita basa ravo baba. Vari ko vari pabasa pavo. Baba kuda uye takavapa start. Baba kuda takavapa start yekutanga vari ko pabasa pavo ndiye munhu asishingirira pabasa rake. Start takavapa tikavapa kubva kufridge chaiye kuti vaise zvinhu zvavo. Tikavapa zvese. Saka atirambe takapfokasa pamunhu one. We move. Saka baba kuda we gave him everything but ndinopfura every time ndinovaona vachigocha meaning to say kuti vari kuendera mberi nebasa ravo and mwana wavo achiri kuenda kuchikoro icho chiya meaning to say kuti vari kuzviita vari kugona. Saka we move, we go to other people as well, right? We don't take ownership yevanhu, ownership of people kuti vanhu vave vanhu vedu. We move toendawo kune vamwe. Baba kuda is very much okay and very energetic. Yes, this is the energy say. Auya here matsamba Susan ema allocation stand. Auya here ema stand number matsamba. Number gona kakubona sikubona satambira ku WhatsApp kutoda. Anasina ngudambe yakufamba chaiko nasi ngombe kwerero kufamba. Thank you, love you too. Please come. And Anita manchi aswera. There. Nasi gaiti petsini kana kugwa ndaleta. And itese guys tino surprise mbuya ava. Tukwenda kuna umwe mbuya ndinongovaona iyo havatondizivi tina neapa ziti here and it's a surprise umwe mbuya havandizivi ini ndovaona vanenge vachisa patemba tumukushwa mai vakuru. So let's go and surprise this lady, this mama. I
hope vatouya because vanotengesa kana zuva ronya. I hope kuti vatouya. I hope kuti vatouya. Varipi ndisiri kuvaona vari kuti gogo vaya titasvika mirai timboona kuti gogo ava tinogona kuvawana here because ndiri kuona pavanotengesera sporgate tinge tavatsvaga tione tinovawana here. Nadia. What? Somebody 2 years. But I want to go out and had somebody 2 years. How you could I go? Because I work when I want to take us up. Oh, shit. So come here, I can take Musha Vanga Bakura. Even I want to have a gender ndaitofunga kuti varipo saka ndainatengesa zvinhu zvokumusha mazuva ano manje. Vanenge vane mota. Okay. Ndandichida mbuya iwe dhumepi kandikusika ndikuvhairire kuZimbabwe kwauri koko ndikuvhairire kuti ndiripi. Awa ndachida gogo vaya. Ndeva ndandichida kwa muna womudiki here isiri mhombe yakadiba kudai. Vari bhozvawo. Wakapenda kadika chaka. Kuzodambuka izvi. Saka mbuya vakaenda guys, mbuya vakaenda saka plan B. Magogo is gone guys, saka let's go for plan B. Mbuya tatakarangarira ava apo vakaenda. Saka let's go for plan B. No. Let's go for plan B. Como se vai olhar? Vai number. Okay, where we take kumba mazo? What is the fish? Where could you be? Oh, my fiking. Kungava fanele zvambo yanazo. Vafanele kava yanazo. Ndakora kuti zina zvinhu. Zvikoma kana unogara kuzina veo. Aish. Maprezi angu mamodhurigwa. Zvasingabudi. Saka uko makadi makwana stand. Kana ndukurwa mukuenda. Makwana dzakachipa. Imba yacho. Ipapo makwana stand yamuri kureenda. All right. All right. Zoita mariko stand dzauko. Zinosiyana. Saka mune mari bamwe but 35,000. Oh, saka muri kushingira bhadhari zima 17. Saka bamwe imimi ndauya ndati mukadzonya uye. Saka zvachika pana pande zvekudai. Ndiri muda kuti nditase kamera muri pakamera. Ndauya kudai so ndauya ndichitsvaga gogo. Ndova nandichida. Saka gogo ndavashaya asi ndawana imini. Anditika. Saka ndiruda kupa iwo chikafu chekuti munopa vana cheChristmas. Ehe. Maita laki changa chichikafu cha gogo. Handizivi. Asi ndaivaona kadzimwe nembotenga matemba apa ndichitoti mai ava havana vana here vanorega mai vacha nesu vapa. Saka now that gogo is not there
indasvika pane mumwe munhu wekumusha because we have been giving mazimbabwe zatiri kuziva kuti vari kudiwa zvinaidzomira musha handisika Kotli. Gold cigarette, how much? Remington gold. Yeah. 150. Tinokurudzira kuti murambe muchishanda kudai. Muri kuita zvakanaka chose. Nokuti mumwe arume anobva ngoti zvete kumba imi matotengesa madomatisi pamusika chaipo nemuriwo chaiwo. Vamwe varume vanozvitadza izvitengesa matomasi pamusika kuti ina nditengese matomasi pamusika ini handiwani kuindiri pamusika ndichitengesa namaacho. Havaiti izvozvo. Saka maiwa nhasi Christmas yenyu yasvikawo early. Hazvisi hazvo zvinhu zvakawanda but it's something chekuti munosvikawo kumba makadiwo ranga ririwo lucky day renyu. Handitika ehe ndanichikutsvaga CG ndichida mbuya vave hanzi havasisiri muno vakaenda kumusha udhara. Mbuya vave hanzi havasisipo vakaenda kumusha udhara. Saka ndaida kutsvaga kuti uye tisangane panapa. Saka hanzi mbuya is no longer here vakaendeswa kumusha. Saka now we are resorting to takuita plan B. Mwari vanokudai hanzvadzi. Mwari vanokudai. Tikupe neupu hwacho. Mwari vanokudai. Mwari vanokudai. Oi. Bare sipo ifi. Neupu hwacho ngendoya nawo wangu. Mozoudza vamwe kuti vedu ndakangorangarirwa nedenga ini. Ndakarivara zvangu ndakatotsva focus. Ndikarangarirwa nedenga. Denga rikaburuka. Ameno munamato wamaimboona mamuchimbonamata musati munamata muchidini. Mwari vasvika kangokuma pamangoleketwa wangopindurwa makarivara. Kana munoenda kumanhasi moenda makabatawo something. Handitika. Aiwa nisi tinotenda. Handitika nesiwo tinotenda. Hanzi vakaenda kumusha, hanzi vave netime vaendeswa kumusha. Mbuya vaya. Hanzi vane time vaendeswa kumusha. Saka tazongosiya pane hanzvadzi yedu panapa. Guys, kana muripo vemunoriti panapa munosapota nevasingagari munoriti. Vanobva kumwe panowanikwa mavheji panapa. Panowanikwa zvinhu zvakasiyana-siyana mapute ekumusha chichi. Acha munongoya musapotawo handitika. Munoya musapota muchidarika handiti. Twakangonaka bami ndakutorwa pasi. Mwari wasare nemi zvakanaka ipapa. Sharp sharp. Right. Right. Takuinda guys. Unfortunately mbuya havapo asi mbuya vasipo. Ivo vava vatoropafadzwa ivava zvakanaka chose. Ndapisa mafuta ndichiuya kuno kurese. Kana watoda unengodowa kuti denda ongeza zvinhu nenda kumba moziva vakambozvita guys. Ndikuti kana wadai unenge uta feeling yekuti denda torongeza zvangu ndaenda kudzeni. Ndikuti zvako zvezvanasi zvezverero zvinenge zvatoita. Right, saka tichadai so tinotenda. Vafara vedu vedu. Vafara zvavo zvaita. Ina ndasisi mbona mama hambu waindikuda. Mbuya iva vavhura mablessings emurume yeye. Varume vashoma muno vachitengesa nhikiri, vachitengesa mavheji guys. Varume havaiti izvozvo, varume vanhurume kutengesa madomasi pamusika. Varume vawanzoita izvozvo. Si Mwari vatopedzera pamurumozvo. Zvinonakidza. Story right. Right. Pane vamwe baba ava asi ndevekulisutu ndingaitipfuure neko. Baba ava havana pekugara, vanogara kudzimba dzemaplastiki. Havasi muzimba munovaziva baba ava. Pachaimbopa chikafu so mazuva achipa chikafu. Ndichingoti baba ava vanogara vagere pano. Vanogara vakagara panapa manje handizive kuti vanepa wekubika because vanogara kudzimba dzemapepa. I'm not sure kuti kupiwa chikafu chisina kubika vakafuta kutengesa vaya. Baba vaya vanototengesa because handifungi kuti vanobika. Vanongopiwa chikafu kagara ipapo nevanhu. Ndimebve tiri kuma area kwako.
Kuta sei. Kana da opinda nemimba la mai ndodini guys. Baba kanenge vari ukutona mangwana nti esintu mo. Ndopinda nemimba la. Ya, ndopinda nemimba. Baba yaitona mangwana. Baba yangatona mangwana. Tona mangwana. Kuzoda kupinda kuti pese kutenga ndatenga mapotatoes amai vaya. Ndatenga mapotatoes amai vaya. Mangwana ndizobukira shop. Ndangwena mboka street. Saka baba vaya usiku tomorrow. Tutakatambo wabvunza. Satava pachini tombo wabvunza. Tombo wabvunza tinzoti vane pekubika kana vasina pekubika ativape kuzanitengesa. Tingatosvaka bika chikafu chacho tikaitwa apa musi Christmas. Tingatobika toya tovapa because vanotengesa. Saka zvatingatoita tingatotanga taenda tombotaura navo nyaya paya tichinzwa kuti vari kuti chii story yavo then totangira ipapo anzi vaone nhasi kuna munhu pane kwandoda kupinda mangwana zvakafanira ndoda kuzopinda futi kuzotenga mungikiri potatoes amai vaine chi ndozodii ndizodzoka futi zvene kutauni nekuzara kuri kuita mutani kwezvino vanhu vakunda Christmas mangwana ka mune makazara zvokutoda regai ndipinde mutauni ndipedze baba yacho tikabva pa tikamanya kutogona kwana variko because havana kwanoenda vanongogara vari ipapo ndofunga vanongogara vari pasi pekamuchi so vanogara vari pasi pekamuchi chingo chakuti pino kuti chimbarina haina kuchinja ndikiri sara wakamira ipapapo ndiwandipusha kupinda nedhirombo zvichindidza ndainda bebi ndandiri kumaraini kwawaimbogara kuyadhimebi ndikana ndandiri kusavoyi angoriraparora munhu zve ngorikura usingarioni zvichiwa nolunhu mana ungabva wamisawo inini regai ndibude umo tigopinda regai tibude umo tigotoka kudi tigoinda Yes, Gertrude, how are you? Alice, zviri sei mutani makazara singaita apa kukubigwa ndo munenge muchibiwa kana asimo mbavha ndo padzinenge chita mashura jisiro semo ndo panenge pachita mbavha nasi ndo padzinenge chita mashura kuti zvekutamba mutani ndimo mwende vanenge vachitora kuti zvekutamba zvezviya vanotora nene papa mbavha will be taking without asking. Chichirodi chichekunda kufrusion what chine mbavha plain street chine mbavha zokuti ndo patakanga tovhurigwa kamota muswi papa zara rakaita mutauni muno vanhu vese vakuita last minute shopping kutenga mafood mavegetables last minute kutenga chi last minute utochaziva kuti vanhu vanga varipi vaite zana yekutenga vanhu vaite zana yekutenga mamuripi nzviza kutenga vakuda kutenga nhasi where were you kusada kurongeka kwevanhu kwako kusada kurongeka kuti utenge zvinhu zvako nguva iripo samupandu kuda kumhanya last minute iyo Christmas naini guys
iyo Christmas impenyatso kundudza chii chinodliwa paChristmas guys chinyuwani kauti ringori zita timbondudzayo guys. What are you planning to cook paChristmas? Neveva cabbage vangaribe vanga chiridlana vakadaro tenga cabbage guys. Cabbage ndovangwasira kundisa paya uchidisa ufu uchidisa sazirikaiti chengeva potatoes and cabbage. Hakuna guys, Christmas yangu Christmas ezita guys. Chikapu zvozvo kudhara wacho zati kanzi rice nechicken nhasi zvinonaka zvisingaiti because zvinenge zviri like hazvidliwi every day. Zvo rice inodliwa nevanhu every day. Paisasatatenga sisine ndinotenga musa 24 madhasa kwaiko zvinokuregere kunhu anotenga ukuregere kunotenga madhasa izvozvo. Okay, all right. No, I understand this thing. No, I get you. I get what you're saying. And that's such a I guess this is what number tenga nikikiri pasina huko isi Christmas. Aiwa. But zvaiko zvino mazivano kasismave Christmas huku ngodzidya every day. Ndo yati white meat ndo yatove chikafu chinokurudzirwa che white meat ichi. Saka chii chinyuwani chadyiwa Christmas? Ndingave neshungu dzoda kuziva ini kuti chinyuwani chikafu chingadyiwa chii chisiri kudyiwa every day. Chii? Because people they buy food, they order food zvacho every day. People they cook whatever they want every day. Saka chinyuwani chingave chii? Asi kumwa exactly haiwa padoro haiwa padoro pakuti kumwa asi doro racho namunongomwa futi daily. It's not something new. Doro iri munorimwa daily. Paungofungira kumwa doro kana nemari yako unongotenga doro womwa. Saka rinozonaka here kuti muse Christmas doro hanzi kosoro totoida hanzi gammon and lamp amubike here gammon and lamp yacho every day because lamp yakachipa mabucho. It's not kudhara ndopadaiti tikanzi lamp ka taivhunduka kuti lamp andiona kuti iyi nyama yelamp yanga isingatengwi zvekungodaro animona patiko zvino anytime you go kumshop unongotenga lamp yacho pamunotenga gusa renyu remwedzi lamp iripo poku iripo chicken iripo bruvors iripo means meat makidneys makumbo ehuku zvese matumbo ehuku zvezviri pagrosari. Tomboona kuti Christmas munenge muchimboti kudii tionawo zvamuri kubika paChristmas ka inangu handibiki please baba musasore yenyu tombondibvunza handibiki handina hangu chekubika handitobiki handina chokuti kwainga ndobika chinyuwani chacho chii handina. Saka Christmas ndinenge ndakato ndichitokuonai ndichitokuti alive ndichitokuonai kwaitoraya toki but toki racho rinongo teki rakazara teki kuda kungoitira yenyu vana mateki azere. Anytime you get to Spa, you go kuma butcher na take ariko. Kudava na ndonga mfara Christmas. Ndokuti munhu mukuru ndokutogeza ndotochinja ndotokaenda kuenda ku Christmas kupi. Taina kigwati chiri vana pa chigeza ku Christmas topfeka hembe za Christmas nyuwani ka topfeka hembe nyuwani takagadzirwa musoro nemadombo takastitchwa nematombo musoro kana kuti takagegwa zuda kana kuti cut dino tichinda ku Christmas kuma shops nevamwe tichifanda waiti chero chimwe fanda msiwo yonda kunge uri kumwa fanda usati wambomwa andimaona zvainakidza takaenda tichitamba marecords taitamba marecords system yachona zvanga zvakanaka. Saka right now maybe vana big kitchen vana big sisters kitchen can give us something new to cook. I don't know because really I don't know me I don't know even vana indakauza ngati andina hangu zvotwa kubika musatasa tukwa macha mukatenda anoda ngobika anongomuka stove iripo ungozvionerawo pa stove zvokuti kwa moms vaya mutiregerere zvenyu indine ndakadozvivatira zvikanzi mama kubika ndikati no zvamukatoita ndingatokukubhukirai kunoenda pamunoenda munodya kune kutora Christmas lunch munodya ikoko sharp akusina kana pekupaka sina pekupaka
Ifi. Yeah. So get it. Keep your lemon. Kamu buat kan macam mana macam ada? Oh, aku. Okay. Dopa unaonekwa driver, uri driver kada usi drive. Dopa unaonekwa pakupinda muzvimkoto umu nereverse. Pakupinda muzvimkoto nereverse apa ndopa unaonekwa kuti uri driver ere kana kuti wakatenge license. Saka ndina kutenga ka mazvona kuti ndau tenga license. Mazvona ndau tenga license. Maona kana ndau tenga license. Kuti ndapinda na university ndau tenga license. Right. Kwaitoda kwali ndo chizvi. Tipewo zvinyuwani zvamuri kubika tizive vana kwali apa. Chii chinoi kwali? What is kwali? Tipewo zvitsva izvi. Tiziye zvikwali izvi. Zvikwali zvamukutaura izvi. Arekile bolonyana ebulango morawe. Une masarra kaita. Hello. Shap zilise. What did you see jara? Jara uno si pachemar. Azoto nema uno piece of mind. Asho gas. Apana na jubone ka. Awa mrukuda hapa kubona. Money. Okay. Oh gasto. Hanzi ne experience futi ini musi wandakatora license ndakashkorovera ndichipaka. Au. Serious relate. Itatu experience mbijani. Kana experience pakama nikanapo nzipinda reverse unopapinda ubuda uchipinda. Nopinda uchipinda. Medise. Uya konenge wagona tainga aguwa uya kwa unenge wandibatsira singai. Uyobikire ununa wako. Unenge wandibatsira uyobikire ununa wako unenge wagona zvekuti. But you're not buying them, no? I'm buying. You're not buying, you're buying it. I'm buying the good. Hi, Pedro. Hey. How much food are you? Hi. Pedro, how much are those potatoes? Potatoes, how much? 125. Sorry. Sorry. Potatoes are good, 125 rand. Oh. No price of potatoes here, guys. No price of potatoes, 125 rand. Pedro, that comes again na muona. Kamurungu kaka aka. Nani, muri kuda kunduza kuti
Nditaurai chokwadi muda kunzoti magwira kuti 120 kwezi magwira kuti 125 rand magwiri ndapinda muipala muipala kamachi ndise paipo zvigaba zvavo izvi zvigubhu zvavo izvi 8 randipe plastic rangu rida izvi plastic rangu rida I want my plastic hai Hey guys, Pira kuti 125. Oh, we in the table. Hey, Mrs. How are you? Hello, Papa. How are you? Sure. Show me where sayang. Oh, but I want to say, I think you're getting some Mararia. What did I say? Sorry, 10 kg. Then teach me to listen to what's teach me my popcorn and for Christmas when I want to have popcorn. Much senda kachenga shiriko kusa shiriko dangoedza ndakupama that is ufumana wakatowanda check that is let's check the front. Mafuta vanao, masupu vanao. Spaghetti. Apa ndiri kuwedzera kagaisi chinhu ndinazvo kudhara. Ine juice. Ani bhazi kana ngori maturito. Ndina politi. Juice. Potatoes. One. Finish now. Yeah. I got some empty containers for the cold drink, so we must take them there, 8 of them. Those 2.5 whatever. 2 liter. The plastic, the one that is returnable. Sorry. The returnable one. Okay. Anything. Cold or not, it works. Guys, about my sister, mom, and my sister. Oh, that side. Just mix. No, let's go together. Hey. Ukapinda mtu angochagara mu mai mwana mu fridge. Nekupisa kuti kuno ndio utopinda mu fridge ukatogara mu mai mwana kuti boyo. Now. Kuno motorista lava kunga mama. Yeah? You talk a lot. I talk a lot. A lot. To who? I think you come just as you talking. Because I'm on the phone. Oh, okay. Hey. I'm talking to people here on the phone. Hello. So why now I'm so Ricky Kibwela kili one. Work na kili one. Kurari ka hafa musika ateno yanu. Kisimula bwa kili one. Wow. Kwanza kuomba kutora muga say. A mix. Here na fela. Yeah, I'm checking. What's your PIN number?
Yes. No flavor. But you? Seriously? Since I need 13 rand. Sorry, I know it later. It's a. Yeah, that is the bench. I'm going to go. Home. Can I do? Mara, why you want to say you never different flavors? Very rubber white. What you mean, Lisa? Start the zoom, the box they three. Uno munhu impala into sebenzi shaye kule somunhu asina kupana São sempre sorrisos. Potato. Ndio makala jiputi waya. Nasegerera woka. Ona isegerera katirigani segerera. What's kame? Masegerera ka? Manaki gwanenika? Maya. Você viu dentro depois do marcou? Aqui eu expliquei depois da história levante. Ele disse que ini fai natandi but nekutsatira kwainita kwakava yakasita nyungu imapisira nita kuno ai we imi muri kuchando imi muri kuchando kupa ini why kio na fela sisi ene na kuna limme o wani kotu o asare kisi kibu gai $95 5 kg. It's a very busy shop because inotengesa zvinhu zvinenge zvakachipa munohodhiwa inostokeswa saka munenge mune zvinhu zvakachipa saka it's a very busy shop.
mirai ni bukata tete zvibhadhara